Zvitiko zviitika munyika yeZimbabwe vanhu vaiva vachikomenda tora masvikwe kuti mutungamiri wenyika is now softly handling power kuna VP Chiwenga. Sana pena mashoko anobuda achitaugwa kunyange vamwe vari kumadhauta vachiti hakuna zvakadai. These guys havangambopi VP Chiwenga utungamiri ono silver platter. Sana pena mashoko abuda nyoko nondivo subscribe or like or turn on the bell icon. Timina mzimu nyoko mchiti. President Emerson Mnangagwa is paving the way for the Deputy Constantino Chiwenga to assume power, signaling a possible shift in ZANU-PF succession battles. Mnangagwa's recent actions suggest a softening stance towards extending his term in office. This became evident as Chiwenga was left to act on Mnangagwa's behalf during his 2-week absence in China, where he is attending the Triennial Forum on China-Africa Cooperation for CAC. Chiwenga is taking center stage during this period, presiding over 2 key national events. Last week, he officiated at the Harare Agricultural Show, and on Wednesday, he led the burial ceremony of Brigadier General Shadrack Dingani Ndavambi at the National Heroes Acre. While in China this week, Mnangagwa reiterated that he would not seek an extension of his rule, a stance that contrasts with the desires of certain party loyalists aiming to block Chiwenga from succeeding him. Ndo mashiko anobuda panapo kuti zvitiko zvese izvi zvatiri kuona kuti mutungamiri wenyika anosiya VP Chiwenga achimba responsibilities obva abuda anosvika ikoko otora mashiko kuti he's stepping down. Vanhu vobva vati zvakunyatso kubuda pachena kuti akunyatso kuhandla power kuna VP Chiwenga softly, but tiri kuona kuti panapa macritics vari kuyachita pane zvitiko zvizhinji zviriitika munyika yeZimbabwe zvafanana naSouth League kana kuti that other rally yekumanicaland pataiona achiforsa maministers kuti vaite the mantra. Panapa toona kuti this issue is debated because people they are not confident about passing power, succeeding power to VP Chiwenga. Bududza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinai comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.